Ndogesa mabi yangu tauya nenhau manhoko dzozuva rokugumi neshanu mwedzi uno waZvita. Kwai mutongi wedare guru munyika, mutongi Zhou, uyo akati hurumende wakapotsa ipo wakachinja mari yekuAmerica kuita mabhondi, kwai akapuwa mutongo. Kwai akapuwa mutongo akabisiwa kwaanga aendesiwa kuti aende kogara mudare rinotonga zvinhu zvopasi rese, akabva abisiwa iye aribe kunyepiwa. Izvi zvinotorwadza nokuti hurumende iyi iribe kana mubodzi wainosiya. Jacobo Mafume pabodzi pono mutevedzeri wache kuguta reHarare wese wasungiwa, asi mutevedzeri wache iyu andosungiwa kuti hurumende waite sewari kuita zvinhu zvakaenzerana, nokuti mazuva ese anga ari kuenda kumusangano achiita zvese nevanhu vehurumende aribe kana mubodzi ari kumusunga. Hurumende wakazoreketa kuti kwai akange ari pakutsvakiwa kuti asungiwe kubvira kare. Hopo Ching'ono ari kusekerera zvanyasi nokuti kwai gweta rache Beatrice Mutetwa ribenhuke pakuita gweta rache. Izvi zvaitiwa pabodzipo nokubva andopuwa pasipoti yache kuti akwanise kutegaira kuenda kuSouth Africa kuenda kuorapiwa kwaakati anoda kuenda kuorapiwa. Tinomushuvira tuzvinu. Kune mukuru makoko mbavha gororo anonzi Musa Abdu, uyo asungiwapo kare. Akasungiwa masonda apfuura aya mushure mekunge atsvakiwa nemapurisa kwemakore 20 achisaika. Kwai akazosungiwa paZambuko Robert Bridge mushure mekunge wari kuita zvokurwisana nemapurisa. Mapurisa achatoahwadza nechokuti hurumende wachuchisi wayo waribe kuramba kuti areke kupuwa mutongo webhero. Kwai bhero raanga apuwa rozvuru 5 mapurisa abva andomusunga apo kare. Hino kuti zvichagotegaira sei ipapo. Kambani inotegaidza magetsi yoZimbabwe Electricity Transmission and Distribution Company yati iyo yaada kuti vanhu vanozvibika magetsi zvozuwa waise magetsi awo kubenhutsa magetsi kunyika. Izvi wari kuita kuti zvigobenhutsawo nokuderedza mutengo wavanozobhadhara ivo kupera kwomwedzi. Izvi wari kuda kukopawo zviri kuitiwa muSouth Africa, asi zvikaitiwa zvakanaka aiwa zvinotegaira zvizvino. Nyasi mari yekuAmerica inge iri kutengewa nemadhora omunyika 7 ribodzi ano masendi 43. Pabodzipo nyasi kwai kwatengesiwa mari yekuAmerica inosvika mamiliyoni 30 ribodzi ano zviuru 200 zvomari. Kuno mumwe anoita zvokuita mutambo tsiwa yobhokiseni anonzi Brandon Dennis, kwai ahwina nyasi paanga ari kuhwa nomumwe Mika Shonena wekuNamibia. Kwai ahwina bhande rinonzi WBO Africa Lightweight. Tinomushuvira tuzvino mune ramangwana. Tiringe edu dzopasi rese. Nyasi kuAmerica kwabuditsiwa masoko okuti Joe Biden kwai ndiye azonyatsoitiwa ndiye munhu akahwina sarudzo dzakaitiwa mwedzi wambudzi. Izvi zvatoshamisa vazhinji pasi rese nokuti taitofungidzira kuti ndiye akatohwina nechokare. Zvava zvatifungisa kwedu kaya ka2008 komavhoti akareka kubuda kusvikira kare kare. Uganda kwai yagonyorera tsamba kukambani yeGoogle kuti ipfike mamwe machanere anosvika 14 kuti nokuda kwokuti ari kubuditsa zvokunyanya kuwahwadza maererano nokuratidzira kuri kuitiwa kunyika kwawoko. Izvi zvatoshamisa, asi tinoziva hedu kuti wakuruwa ndizvo vanondoita. Nigeria kwai ingange daro iri kuhwisana nechirwere chokuita yero chiya chinonzi yero fever pachirungu. Izvi zviri kutorwadza nokuti kureketa kuno dzihwa mupengo richindoripo apa wobva papindawo izvi idi kurowa pakazvimba. Takadaro mabi yangu ngatigumire pano. Ndini wenyu Mhandu weWonhau. Tibayane hwedza.